Manhero akanaka mhuri yeZimbabwe. Tiri kufara kusangana manhero anhasi iri Sunday. Tine urombo kuti pamwe pacho tinomboita nguva tisina kusangana. Inyaya yekuti maadmins atinoshanda nawo haasi wese. Anoshandawo naComrade Saruwaka is 1 or 2. Pamwe pacho vanenge vaendawo kuchechi kunonamatira nyaya dzerevolution kuti zvinhu zvedu zviende kumberi. Asi zvezvi vatiudza kuti varipo, tikati aiwa tinazvo zvekugoverana nemhuri yeZimbabwe, regai tigoverane. Musi weTuesday, sekuwirirana kwatakaita, munhu wese ngatisanganei kuRandburg Magistrate Court. Toda kutenda pane macomrades wakatibatawo kuseri wakabatsira paprinting yemacaps. Saka tinodaira kuti munhu wese achanga ari kuRandburg Court achakwanisa kuwanawo cape yake, then zvinhu zvotiitira zvakanaka. So nyaya yedate, nguva tabvunza maadmin tikati mungava maane nguva here yekuti court ichaitwa nguvai. Maadmins wakati no, tofunga kuti tisanganei 10 o'clock, tikaita kuti munhu wese angave pacourt by 10 zvinotibatsira kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. So ndo ma-updates atiinawo. So 10 o'clock munhu wese kuRandburg Magistrate Court tonosangana pabail judgment yaComrade Nyoka Yemabhunu. Then ivo vachitaurirawo ivo Comrade Nyoka Yemabhunu, I think nezuro takakwanisa kuwana time yekuwana message kwavari vachiti udzai vanhu kuti we don't understand. Tapiwa information yekuti there was a meeting yakaitwa nezvigananda kuHarare uko, and they are feeling kuti the fight for bail vanenge vakundikana, saka wakutraya kuda kupusha an assassination after bail. So vanga vachitikumbira kuti upgrade security. Tikati aiwa pakanaka, asi nenyaya yekuti pamwe pacho tisingazivani, ndoziva kuti zvigananda patinochitaura vamwe vacho havazvitori serious, but regai tikupei message iyi. Anything which is going to happen kuna Comrade Nyoka Yemabhunu, toda kutaurira Mnangagwa nezvigananda zvake zvese, it's going to be a serious bloodshed in Zimbabwe. Any silly mistake pana Comrade Nyoka Yemabhunu, within hours we are unlocking a serious bloodshed in the country. So be warned on that. We are not your friends. You are the president of Zvigananda. Mnangagwa must understand that. Isisu, we are from the people's government, not a Zvigananda's government. We understand where we are coming from and we understand where we are going. Saka pese patinenge tichiudzana kuti vakomana ngatigadzirisei zvinhu, let's respect each other. But if you pursue your nonsense, anything which is going to happen on Comrade Nyoka Yemabhunu, I repeat again, we are going to experience a serious bloodshed. So that one, I think the warning yasvika zvakanaka. Tinoziva tasvika hedu pamagumo pekuti taakuenda kujudgment. Vamwe vanenge vachibvunza, vanga vachida kunzwisisa kuti tanga tichifamba sei. Comrade Nyoka Yemabhunu vakashanda nemacomrades akawanda. Why wana Comrade Saruwaka makapedzisira makuuya kuzoita mudeme kwana? Hapasi pese patingada kuuya tichifugura hapwa, asi chatingangoita pari zvino kukutendai mhuri yeZimbabwe kuti ndimi makabatsira pasituation yese yaComrade Nyoka Yemabhunu kusvika patiri iye zvino. Dai musi imi tingadai tiine a different situation. Ndoziva kuti vanhu vanenge vachitaura taivanzwa vachishandana naNhingi, taivanzwa vachishandana naNhingi. Tine urombo, hatina rubatsiro rwatakawana kwese kwamanga muchitarisira. Ndosaka vakazosvika pakujamba kuti Comrade Saruwaka tibatsireiwo
muende kuvanhu mukumbire kuti ndibatsirwewo kusituation yandiri. Handizivi kuti ivo vachazvitora sei, asi tikuudzei zvimwe tingazoshaya mukana wekukuudzai. Hatina any help, taitraya kungosimbisana tichivharidzira kuti kune vakuru vazodai. Hakuna vakuru vakabatsira in the situation yaComrade Nyoka Yemabhunu. Is the people of Zimbabwe vakapinda murevolution vakati isisu we are now taking the responsibility. Asi kuti zvimeke sense nekukurudzirana kuita fundraising nezvimwe zvakadaro, taiedzawo kuramba tichisimbisana nekuti maiziva kuti vaishanda nevakuru vakawanda. So izvezvi kumasoja eZimbabwe taakuda kuti tiudzane chokwadi. It's now time to choose your side, either to be on the people's side, mobatana nevanhu, or you kill the people. You have two choices now. Tinao watakataura nao, we are motivated nema junior soldiers, which is fine. But Comrade Geza wakataura kuti kuma commanders muri kutengwa kumusoro ikoko. We don't tolerate that. As takusvika panguva yekuti it's now time to choose side, to be with the people or to be the killers of the people, because we only have 2 months to bring genuine change to the people of Zimbabwe. So even my comrades atanga kurukura now, nema stakeholders, this is the message to the military of Zimbabwe. You have to choose side now, whether you are with the people or you are on the side of killing the people. You are not going to miss any between the two. So chaibati toisiya yakadaro. Tuesday everybody must come ku court. Zvenyu zvekuteedza vanenge vachikuudzai kuti musayewo court hatichatauri mazita, because pamwe pacho we don't understand kuti vanenge vatumwa here kana kuti wangori unhu hwavo. Saka tinogona kupedzisira takutaura pazvisipo maakuwenga vanhu vanenge vasina mhosva. Asi the message yekuti vanhu musauye ku court is a wrong message. The message which we are sending ndezvekuti musi wa10 idei rechange yekuZimbabwe. So vanhu vese vakasununguka, let's meet paRandburg Magistrate Court as we listen to the bail judgment yaComrade Nyoka Yemabhunu. Whatever comes out, we are going to receive it as the people of Zimbabwe. But we have high expectations. Could the legal representation yamakaisa pana Comrade Nyoka Yemabhunu muchitungamirirwawo nesu, tinoziva kuti kuna vamwe vangu vachiti vana Comrade Sarwaka vazodai, kuma lawyers vazodai. Izvozvo whether takagona basa kana takakanganisa, asi zvatakaita zvanga zvichirepresenta vanhu veZimbabwe. So ngatichiuyei timirire the judgment tiri tese musi wa10 paRandburg Magistrate Court. Kana panguva yerevolution, we win as the people of Zimbabwe, we lose as the people of Zimbabwe. But the target and the timelines, they are not going to change. Genuine change must come in the next 2 months. Ndosaka maona taisa this communique even to the military of Zimbabwe. Why military? Because you are used, it's another form. See the change which we are expecting in this time for the third Republic of Zimbabwe is the change which is coming from the people. Yatrogara chikudzai kuti isimbare wanu. Taakuda kusvika pa change yesimbare wanu. Ma political parties tapota chimbomirai kuramba muchinetsana neruzhinji rweZimbabwe. Haruna zvarakatadza kuti ngatibatanei takamira kuti tikuenda kupi. Pamuchazouyawo muchovapa nhungamiro kuti takuenda vanhu veZimbabwe varipo. Revolution yatinayo hainei nema political parties. Asi tinokutendai nekubatsirana kwamuri kuita nevanhu pavanenge vatambura.
So tozonzwa mamwe mapata asina kusimba onza vanenge vebato ava vanenge vada kugadzira political. We don't have a mission of forming any political party. We have a mission of clearing a level ground in Zimbabwe, so that whoever is going to participate in any democratic election in Kuya, there are no loopholes for rigging, and the decision, the voice of the people should be respected. Ndo pari kupinda this revolution. Saka namazosangana nemacomrades revolution aiwa chizovafarirai. So ruzhinji rweZimbabwe toramba chiudzana, garai panzvimbo, musasumuke sumuke. Toda kutenda waenda kumachechi wanga vachinamatirana nhasi. Ndosaka muri kuona tiri pano tiri kuchengetwa neminamato yenyu. Mabata basa rakanaka mukatara nemusiki. Mukatichengetedzai wana comrade nyoka yemabhunu, kuchengetedzai wana comrade Mudzingwa. Iyoyo minamato iyoyo ndio inotipa energy yekutiende kumberi. Then kozoito awa tinoona muchitunza mumainbox muchiti pana vana baba vanzi baba vanani vanenge vachitaura. Handivazive vamunenge muchiti vana baba Chino Gurei. Kana vanga vachitaura nana comrade Mudzingwa, endai kuinbox kwavo wapedzerane ikoko. Isiso hatisiri panguva yekutora nonsense. Whoever speaks ari kwaari kuchikona kwake, don't bring him to us. We have a mission here which doesn't need disturbances. We know a lot of people have got questions of where we are coming from and where we are going. But we are saying in this revolution, watch the space and trust the processes. Those who are doing contributions stroke tendai. Nanganchi vura kafoni kenyu kema contributions ndasekerera kwazvo. Turikuona kuti even today vanhu vanga vachienderana nema contributions. Imimi vari kutakura revolution kuti iende kumberi, toti pamberi nemi. Tinozvitenda izvozvo, rambai muchikotibatsira tichienda kumberi. On Tuesday tiri kuexpecta what we call mabvirawira. We are still praying kuti the judgment inge iri favorable comrade nyoka yemabhunu abude. The communique assassination which is being plotted to Zimbabwe is bound to fail. But izvozvo zvinodawo kunamata vaenda kumachechi nhasi, ndo ngavaramba vachinamata kuti zvinhu izvo zviende kumberi. Aiwa, iwai neSunday yakanaka, komborerwai kunzvimbo dzese dzamuri. Tinoramba chiyeuchidzana pane song yatinogara tichiimba chiti iwai magamba mutarise mhandu handiti maona. Ndo zvinenge zvakataurwa neMweya Mutsvene kuti enda usatye nekuti tenzi ndo akutuma. So mwana weZimbabwe, muri yese yeZimbabwe, the Holy Spirit ndo yakutumai, masvikiro ndo akutumai kuti mujoine this revolution. Whoever feels kuti watumwa to join this revolution, chizoita basa ratenge tichigoerana without fear or favor. The spirits and the Holy Spirit will reward you. Tokutendai murare zvakanaka. Have a good night, Mazita.